Vagari vemaMutare vaungana nhasi pamotomoto apo pavenge vari kuonekana nemumwe vavo Shinzo. Shinzo akashayika mushure mekusangana netsaona yemoto achigadzira motokari. Vaungana vakomana vanogadzira mafoni pamwe chete nemachange money ese epamotomoto kusanganisiravo nemadzimai anoshanda musaluni. Wamupa ruremekedzo rwemhando yepamusoro sehama yavo yavaishanda nayo. Vamwe nyangwe zvazvo venge vari kutaura karinyere kupe kekuti Shinzo raiva hure uye akafira kugirlfriend. Hazvina kuvatadzisa kuperekedza mumwe vavo semunhu wavaishanda naye. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Bondora tete. Bom. Ya pamotomoto nauri ndikarasikwa nomwe anonzi Bedman. Vanhu vanomuti Shinzo man aishanda pashop inonzi Village Tech. Anga ari technician.
Yakatanga chimintare tech yakunzi village. Anga technique. Yakadzira mafoni. Plus munhu aingofarira kuruwa mabheni house nemota. Unaizikana zvekudaro. Zvekuti takatokadzika chinzwa kuti mukomana afa hazvatirwadza. Asi firwa yake murudzo wokuti ashayika sei akarwara here mukomana? Mukomana haana kurwara. Zvakafamba sei? Akatsva nemoto achigadzira motikari. Saka zvinonzi mpiwo yakarasika ndomba yaenda pahembe dzanga akapfeka. Saka moto wakusvika kunotanga kubvira motikari pakati anodzimira moto. Moto ndombva watapukira kuenda pahembe ndomba atsva. Saka atsva akambva atorwa maiswa kuchipatara pageneral. Saka tatombonomuona zuva rekutanga rechitu akutoratidza kuti munhu anga anani. Saka marimwe zuro ndopazvakanzi muri kunzi vanhu havasambopinde nekuti mukomana anga serious. Saka nesandi mangwanani ndopatakanzwa shoko ronzi mukomana ashaya. Saka ndozviri panapa. Saka ndopabasa pake paishandira nemashamwari ake. Mukomana chapira pano pamoto panapa. Nzeona chaunga chete chirikukuza mukomana kuti munhu wevanhu zvekudaro. Aifara nevanhu, aiwirira nevanhu. Vapindira Comrade hana kufara nevafira aita mukomana mukomana tiri kumuchema asi zvatiri kuchema mukomana tinoda kuti ticheme tine tariro nekuti mukomana wacho chakaitika kwaari achina anga achiziva kuti chichi chaitika. Shinzo anga ari mukomana wataigara naye zvakanaka. Mukomana anga achifambidzana nesu zvakanaka achitigadzira mafoni edu. He was specialized mumaiphone achiita zvese zvaakanga achiita achitigonesa. Chero tikava nechikwereti aigona kungotikweretesa achitigadzira mafoni edu zvese zvichienda zvakanaka. Asi chinhu chandiri kuda chikuru ndechekuti pakuchengetwa kwemukomana uyu ngazviite discipline, ngazviite order yakanaka. Of course Shinzo vanotaura vazhinji vari kupupura vachitaura rakanga riri hure. Ko ndiani siri hure? Munhu wese hure handiti. Asi kana takuchengeta mukomana zvino Kristu Jesu zvavakanga vachitaura zuro namarimwe zuro vakataura vakati asina kumbobvira atadza ngaatore ibwe ateme munhu uyu handitika. Asi hapana akagona. Vakanyora zvavakanyora asi hapana akagona nekuti tese tiri vatadzi. Shinzo chokwadi rakanga riri hure achitawo zvaaita semahure mamwe asara mamwe mahure akutorwadziwawo futi. Seizvozvo asi chatiri kuda in the first sense inisa chairman ndiri kuti mukomana wedu uyu ngatimuchengetei zvakadi zvakanaka. Vampa saluti yake bosi haana chitadzone ndivosara kuti munhu akandinakira, munhu akandiita zvinhu zvakanga zvakanaka. Yarwadziwa takamira semoto Shinzo isusu haana zvakatikanganisira bva tinofara Shinzo. Wauye pamoto watigonera tiri kuwadziwa kuti Shinzo wafa. Shinzo wanga ari munhu wedu ende waitire zvinhu zvakanaka. Hatina problem. Takamira semahura ake tiruchema. Ndochipondora chete. Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Ndochipondora chete.